tichiti timutsane kazuva ranhasi radai so kumukakaire nekuswera kwaro nekuvira kwaro, tichipa kutenda nesapoti yamunotipa vatsigiri vedu ndimo vanhu vacho. Ndakaenda kunonzi kubhinga uko kuna Semwa, tikadara kuchitiketi todarika toenda darikabuda mugokwe toti ga kubhinga uko. Ndaenda nana sekuru Chifumuro na sekuru Mudhenda ikoko ndavashanyira. Vanhu vazhinji vanenge vachida kunzwisa kuti kubhinga kwacho kunzvimbo yakamboita sei, vanhu variko vanorarama sei. Nini ndaida kutozivawo nekunzwisisa kuti vanhu variko vanoraramawo sei, vanozvifambisawo sei. Pane musiyano here wekuti ukabuda mugokwe kana kuti ukabuda muHarare kana ukabuda muChegutu kana chero kwese kwanga wabuda, kuti pane musiyano uripo wakamira sei pamararamiro atinoita kuno kune mararamiro vanoita ikoko. Saka ndakanosanganawo nawo ndikadzidzawo zvakawanda, ndikadzidza kurarama, ndikadzidza kuzivawo zvatisingazivi, ndikazivawo chivanhu chavanoita ikoko, ndikazivawo makomo eko, ndikazivawo nzizi dzeko, ndikazivawo mararamiro eko. Saka ndinokumbirawo kuti mungotorawo nguva ino yekumboona nekunzwisisa nekuziva. Kune ava vachada kubata sekuru Mudhenda kana sekuru Chifumuro, namba dzavo dziripo ipapo muchasangana nadzo. Da kuti mungoona zvakanaka izvo kuti munhu ungoonawo nekuzivawo zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo mukurarama nenzvimbo. Zvakakosha, kuna vamwe vasati vamboshanyira nzvimbo yebhinga. Ndoda kuti mutongoonawo bhinga ipapapo, mungoonawo futi nzvimbo yacho. Next time ndichadzokera ndichanosvika mutauni macho mubhinga, handazokwanisa kuwana nguva yekunosvika mutauni mubhinga, asi pandichadzokera apo ndichanosvika, vanondiratidza kubhinga, vanosvika nini. Muchembo kubutonga tudamu ndakofika pedwa ndakofika musamu chajia ndiwe chajia ndime tonse twamana wajia nyika alawe ula umngaloko simuchembo ninyike ya idi yonse idi utonga konso ninyike ya idi tumune ndisa mazaya yapera ko abani mwana utulopa mwana marobiwa utulopa mwana wenda robi wa mazaya ya 3 wano robi wa makireti kumbari kuna kuzi muchembo uri kunakidza varo mudhara wangu ari kuchema mazai ari kuchema mazai hapurezai ko vanenge varobiwa vanokaura varobiwa kumbari but ime muri kuroba namazai ndiri kukuroba iraisi araisi ndodla baba yakagadzwa muno kai ndiye muno muzimbabwe nonaka inogara mudombo apana mai rakashedza mai I'm died with eating. Rekedzai vanhu vachingovenga matonga anozvidlira kumana. Aiwa regai muchimavenga mavavengera mari. Tajavia anenge asingazivi makuseni matano dzini ukuseni tainga kumunda utema zipoa utema zipoa urya msare zipoa na chipoka twayo kampoto alika ndafika jiro unoku simuchembo ndakasika jiro okuno usimuchembo kokwe kabuyuni inyike yamato dukinga junza ndiro kuenda junza kuharare azojula mdandazo na mapirisi igokwe ne binga mwe ndime mdata nezitu velipeti dini waka mwe makeup yati saka wapoti bazida yabo tani tizide peti chivo tonge chimoto twarumba chabari nema kapo tu kana maina ati kuli yayi ko woga woga kimodo saka mudala nyo ndisiro ndanda kunene ngejamba wanda wakaluwa chimoto tuleka na raisi avo amai tadule bangabezo ya mwa umo ladi ya chipoka uzopoka madzai chipoka
Ndipa silo yo. Mpongo. Rice dia. Dia rice ya Zimbabwe nje. Bozi ngawo. Takala muda. Ngalo gachi moto. Mlange ndio Zimbabwe ngana muda. Andakanyarira zvangu. Akusimuchembo wachi. Vanojira panzvimbo 1. 1 post. Ngabe kulya kope. Kubutonga. Kulya kobutonga. Sekulu chifumuro. Ava ndisekuru mudhenda. Ngawa mudhenda bulako. Ava ndisekuru chifumuro. Ava mutariri wemadare. Matare. Ndianenge achiona zvematare kuti haufa. Inini manje. Ine ndini manje inini. Inini ukaona inini waona inini. Pamwe muchiona zvichizobuda kuTV pepe. Ndini ndizvibudisa pa. Yeah. Kuno kunonzi kubhinga chekucheka. Kubhinga lo. Vati kachongwe tine kufara kati chikuona. Unoziva kuti wakabva kuno kuri mwana mudiki singaiti. Right. Asi tanosangana newe muHarare ka. Watovewo mbinga. Right. Iwe pauri uri mbinga man. Right. Urugara kupi we? Mazuva ndogara kumba. Kupi? Kugara padhini. Padhini padi. Pamaraini. Kaura kwaunogara. Right. Nene nditanga ndaratidza vanhu kuti kusimuchembo ndokuno. Aona kuti vanhu vati vanogara mudzimba dzematanda. Matanda okwa. Vanogara mumu idzo dzimba dzezvitini na dzematanda dziriko kwedu kumene. I don't know. Paunyaya kuti pamba peng'anga meno. Ng'anga irikurumidza kudi. Uno nemunhu plate yake yenyama. No, mbuba watu. Uno nemunhu plate yake yenyama. Ende chinosvika kumba kwangu tinodzidzisa madhamu kuti munhu wese plate yake yenyama. Baba. Ndipo pisi neno ndichimboroba ndichisa. Ani mabizo mawo. Ayo andipendi. Pisi. Lazima kuta mba. Enda kuta. Ngati titorera nenyama. Muti moko mundendeme. Mo mundendeme. Gira zigenda kaboto. Mna kuguta. Ayo zira. Taguta. Kuguta. Taza taguta. Tamanya ka pakudya. Vende utore ku. Muzina. Mutori ndori kunaka. Ani mavhara mabraids enyu. Ini yangu mabraids. Uyu mutori kunaka. Mabraids angu ndo azara chete 2 eye. Ababa. Ndende vakuta kaya. Nyama. Indi ndichiri mwamujira ndo mwese wavhara mabheseni. Ndichizi kumanya. Una muchira. Ndichiri muchira. Ndiri kumachira. Chira. Vamsore sekuru. Tikumodzei. Tamutadze. Vematare. Sekuru vematare basaramuka. Vana vakavafanadzo sekuru. Sekuru mukai, sekuru kwauya vanhu. Mazukuru vazara pazha. Vazara vazukuru pazha vasekuru. Sekuru. Muzati mapedza mabasa. Munofa sekuru unokurara basaramuka sekuru mukai. Sekuru chifumuro. Vasekuru chifumuro. Aita vazukuru panda. Yatai zvokumudzi. Mama kazorora nadzo dzeusiku idzi kumakomo. Sekuru. Maswera sekuru. Vazukuru vari kudai misekuru. Tinotenda. Okay. Uchiona muzukuru yese midzi meuyu inenge yakabuda panze kudai. Utori mushonga unototibatsira zvikuru sei. Unobatsira muti unoti kusina vanhu vese vanouya anosvika chigara ipapo. Mogara. Saka tine magadzira tinozozviita manje kuti tigone kupa mushonga unobatsira. Unotibatsira zvikuru sei pakukoka vanhu. Nokuti ipapo anogara vanhu vanofanira kupasvika vachigara ipapo. Pepangofanira senzvimbo inongotenderegwa nevanhu nodiwa nevanhu. Saka muti uyu wakatonaka wakadai. Tinovimba nawo. Kuno kuosa uchinzi kuno kubhinga. Igokwe Kavoyoni. Inzvimbo yatinoda, nzvimbo inowanikwa zvese zvatinoda. Uye moyo wakadai sezvekuti unoshanda kuvanhu vane problem yecancer kana kuti yatinoti BP chaiyo futi. Unotibatsira zvakare. Unomu watinosanganisa nawo. Wakatikoshera muti uyu. Kunyanya une zvibereko wakaita seuyu. Ndio watinonyanya kushandisa zvikuru sei. Kudarika imwe isina kubereka.
ndinoda muti unogara vanhu ndo watinoda chibudisa midzi panze. Aiwa, inenge yakatikoshera zvikuru sei. Mishonga imwe mishonga yatinototi zvikuriri zvezvimwe zvikuriri. Ndatenda zvangu. Unoona kuno kumuzukuru kunonzi kubinga. Tichikura nanhasi vamwe vanoti kwai zvaiitika kudhara kuno kwazvichaonekwi. Aiwa, zvezvifambira nekuti muri panzvimbo ipi. Kuno kunoitika zvinhu zvakasiyana siyana. Kuchine vanhu vari kutofamba vachitochema. Kuchinga pane vanhu vari kuchema but vava vanhu havangohwikwi. Ziva kuti kune problem kungava kuhama yako kana kwana tezvara vako ichaitika iri yerufu kuti hakuna hauvanzwi vachichema kana pasina rufu. Saka nzvimbo inoyera ende vakuru vekuno vanoti mishonga yekuno chaipo chaipo kana uchida kutoita ngekuchera uri munhu wekure unotofamba nemutsvairo wakudhara wosvika wotsvaira pamushonga wadatanga kuchera iwe ndo watinototanga kushandisa iwe andozvo. Saka aiwa, inzvimbo inongotifadzawo, nzvimbo yakangochengetedzeka ine runyararo. Nzvimbo ine yakanyarara muzukuru uchiona yakadai. Inzvimbo yakatonyarara zvisingaita ina mhirizhonga. Mamhirizhonga arimo panapa neapapa panokuti unongoziva kuti vanhu umwe neumwe ane mhepo dzaanotora. Adzitora sezvidzosanga nedzimwe mhepo. Chinhu chandakadzidza muupenyu, usauraya munhu. Kauraya munhu uziva kuti mhepo dzako dzakapetwa katatu. Saka munhu anochengetedzwa. Saka zvingwarire izvozvo. Ndinokutenda zvikuru sei zvikuru wangu. Ivai neni nguva dzese. Twalumba. Semwa river. Right. Semwa mulonga. Endi gunodira muna Zambezi straight. Direct. Agumire. Direct. Wakadai fair pana gongi chingotongopinda zvimwe ndio inonzi direct muna Zambezi. Right. Takaenda. Apa tiri kunonzi kusimuchemo. Apa binga manje. Right. Tautoyambuka manje. Ha? Iwe, gwisi wakazorwa kudai so? Boss bye magadini kapana. Maziminda. Right. Pato ine minda. Yo. Kura kuti udhara ka. Wanga wakarowa apa. Wakamborwa ukaenda uko. Ndo wazosiya, saka wakazodzoka. Wakasiya. Imi. Mwaza. Ndari kuma kudhara kuno. Akudhara. Kuno ndakaguma kudhara. Kwedu manje sitokarara kubva ichiuza. Tatoyambuka izvo tautoenda kubinga manje. Yatova binga. Binga butonga. Tonga buzvide. Gokwe kabuyuni. Gokwe kabuyuni. Antu wabona manje. Apa paine garden yasisi wangu. Then gizibwe kunopindira pa. Liyowe ugo ndo kune msemu ugo. Pamsemu. Apa patakatende ipapo. Ipo paya. Ndo kunopindira muno. Gonopindira hapo kona uko. Uko kunonzi chikungusoro. Ukunonzi kurunya uko iyo ichirisa iyo ndo pakse ichirisa. Iyo ndo chirisa komwiro. Alright. Ichirisa iyo. Ichizarira iyo. Alright. Saka i opposite. Alright. Chizarira i. Then yatova ningi. Chirisa. Ndo chirisa. Mandu shoshamisika apa kautika. Gwizugu machiroka. Ayakari magadhi aiti muchiona vazukuru isusu kuno kubinga kuno. Tine nguva yatinozvipa yekutevedza munofamba mvura kana kuti mainenge ichipera moya. Mvura ukaona ichangopedza kufamba. Pane imwe miti inowanikwa yakadai so. Inenge yakatoratidza kuti iyo pachezvayo iri kumera iko zvino asi haidhakwi nemvura ichigara mumvura. Saka miti yakaita seiyoyi tinoishandisa zvikuru sei. Pavanhu vaya vanenge vachirambwa zvisina maturo, chero akasangana nemurume anenge ane mari anongwa kusema kana ngoneta newe. Iyoyi mishonga iyi ndo yatinoshandisa iyi. Yakatikoshera zvikuru sei. Sewe mushonga uyu unorapa maziso emombe nokurapa vanhu vanenge vari pamatambudziko, vanotsvaka mabasa, vanoda kuvaka dzimba, vanotsvaka zvinhu zvakasiyana siyana. Saka mushonga uyu ndo mashandiro aunoita. Saka izvi vazukuru izvi zvinhu zvakakosha kuna ana sekuru. Mishonga iyi tinofamba kupinda mumakomo kutsvaka kuti tiwane mishonga iyi. Asi mishonga iyi inoshungurudza. Semazuva ano taakushungurudzika nemishonga iyi. Mishonga iyi tava kuiwana kure vazukuru vangu. So mishonga iyi
mishonga yakutotiremera pakuitsvaka mumakomo. Twalumba loko pamudhenda chifukwa maningi leza tuchitire kabotu mubwinye time wazga mayenza so zitupa bulemuloko uko nokuli nisokuli bana binga olo dokusire kabantu ndaba kulajane kamatete achimena muntu bumi bwakwe wede kutangona kuba buchisikubi saka wabona matete aya alatugwasizga lubo olo malala alatugwasizga ati mbuli bana ininsamu imwe mbuli bana mutandazgero ilatugwasizga iminsamu ya zigolo imwe muje ikjanera mumenda lo saka nzindu zibotuloko aiwa nokutenda bazukuru ba sekuru chifumuro takagara kudai neso tinonguwa yekuonesa nawo muchiona muti yakaita se izvimwe zvitsiga chinotorwa nemvura chibva kure chimwe chinobva kwakaita sekunana Bulawayo uko choya chosirwa panapa pachinenge chasirwa pacho ipapapa mushonga wakanaka iwoyo tinoita huni dzekuvesesa mishonga yevamwe vanhu vatisingadi kuti varoiwe kana kuti mushonga wekuti unonzi ndirire andike kuchishona unenge uchinzi ndizvichemendega ndo mishonga yatinowanzovesa nehuni dzakaita seidzi dzinosiwa nemvura ichienda kuna Zambezi ya emisamu izvakule irazva mbuli ugokwe kizosiwa kuno kubinga emisameyi misamu ibereka lokei ngatwabuzoiberesika kubantu kuti bantu baite beni kuti bantu bapone irayaka zvonse iravambwa muzintu zvonse zviyanda nokuti mishonga iyi yakasikwa naMwari haishoreki hapana paunoshora munhu ukamupa munhu anopora munhu anotenda anopora nemishonga iyi nokuti mishonga uyu wakakosha kwatiri nekwamuri vazukuru vangu ndisekuru mudhenda vari kutaura ivavava sekuru mudhenda vokubhinga saka mishonga iyi vazukuru ngatiende mberi nemishonga iyi tikasaenda mberi nemishonga iyi takwe chinga chiraitika pe nishuwa masimpe maningi chokwadi chocho right tiri panapa vazukuru vasekuru chifumuro ndiri kufarawo zvikuru ndakagara navamudhenda vachindidzidzisawo kwai aiwa hakuna nyoka huru aizvirume unodzidziswawo nevamwe hazvirei kuti kana uchinzi kwai unorapa uchazvirapa iwewe saka kupana mazano inguvawo tichitandara tiri mukati menzvimbo ino yebhinga aiwa inzvimbo inonakidza zvikuru inowanikwa zvese aya ndo makomo edu aya vazukuru atinokwirawo aya tichinotsvaga mishonga asi hatingoendi unenge watorota mushonga wekunochera kuti ndichanowana wakadai kuti wakadliwa nenungu kana kuti unogona kudliwa nenzou kana kudliwa nemhembwe chero umwe yacho mishonga inodliwa nemakudo chaiyo unotowana gudo rakadya mushonga iwoyo auurayi une zvaunogona kubatsira panyama pambe munhu iye nhoko yenhankire chaiko yegudo iyaiya unogona kuipisa inodzinga futi mamhepo ani zvinokubatsira ndiri kure newe kudaro aiwa ndinofara zvikuru sei vamudhenda tinotenda vasekuru nemashoko enyu amataura ndalomba kapati mishonga ndiyo kudzidzisana sekuru vachifumuro nokuti ini handifaniri kudya ndega mishonga ndeyedu ndeyevadzimu ndeyenyika saka hatifaniri kuti tivanzirane saana sekuru tinotenda muzukuru tinotenda sekuru tinotenda maiwa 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 skanene kaka maiwa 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 kaka maiwa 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 kaka maiwa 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 kuvatonga kuli ngozi maiwa maiwa kuvatonga kuli mayoba maiwa maiwa kuvatonga kuli ngozi maiwa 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 kaka maiwa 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 kaka maiwa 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 vatonga valangozi maiwa maiwa vatonga valangozi maiwa maiwa mukalanga ulangozi maiwa maiwa tose tulangozi maiwa maiwa twalomba vasikanene ndatsika mukati kagundu lyanu mudalomba mukati bwire kulira wangu ni vachimba ndauyawo mukati medunu linowana tsoko inzwaiwo kuchema kwangu chizukuru chenyu ndini ndauya ndinodai kufara nokupembera mukati menyika ino
chindizirira iwo chindizarira iwo nzira. Vanasoko ndini ndauya mwana wemukwasha. Ndakabata basa guru iro ramakandisumira kuti ndibate pasi pepasi. Ndalumba lokoskani nendalumba panene. Mutakundisiya ndike mukatika chisika mungazimu mukatika nyikeni. Ndalumba mukatika menda. Ndabuzubuka ikuinkira imuryani wangu uli mutala uyu. Witira einsu munja witira abasikale batasiki pundi bedi. Kana ndabu kweza musamuli nani. Mukani chengete unisamu yonse chinda ndakubeza ana. Ngakubanguzu. Ndaba maningi. Datulye. Dajira mwati kamasa. Dizubuke ngabota msamo wangu. Ndalumba ndi baninyika basoko, ndalumba ndi bachimba. Ndalumba ndi bachimba, ndalumba ndi basikanene. Mandibwira kuti ndire mukatika gundu likati mukatika dindi. Ndabulinga misamu yangu ndalumba.
twakavomba twakatandavula vasikani munitondeze misamo yangu buri mberi. Twalumba vazukuru vangu, ndinokutendai vazukuru vasekuru Chifumuro makadi zvenyu kwamuri ikoko. Aiwa, ndinokutendai. Nzvimbo dzese dzatiri kufamba dzinedzi dzakakoshera imini. Handigoni kuuya nadzo kumatunhu amunenge muri. Makasununguka kuuya kuno wosaka kwakakosha. Vanhu vese vane zvoto izvi, vanhu vakangofanana neni mune matambudziko. Kune zvizhinji zvinotibatsira, kune zvemo mukati munomu zvinoita kuti zvigone kutibatsira pamatambudziko mamwe akangosiyana siyana. Handigoni kuuya nazvo zvese zviri muno kuti ndiuye nazvo kunzvimbo kwauri. Ndinokutendai zvikuru sei vazukuru vangu, ivai nezvarakanaka. Twalumba. Right, zviri nyore vazukuru kana ndichitaura kuti kuuya kuno kubatsirwa kunoku kune zvizhinji zvatinowana. Kune zvizhinji zvatinowana zvinowanikwa mumvura, zvatinotora imomo mumvura. Izvi zvinhu zvandakabata hazvisi zvekubaya kana chero ndikaona ndikasangana negaro mumvura handiribayi, asi rinongotiza richiona kuti uyu munhu ane zvinhu zvaari kuita zvisinei nekutsvaga inini, saka rinongobva ratiza. Inini totorawo zvandinodii, zvandiri ndichiwana. Saka kuno kubvinga kwakanakira zvinhu zvakawandisa vazukuru vasekuru. Kune zvinhu zvakawanda zvakanakira. Unogona ngopora usina kubata, wangosvika mukati menzvimbo ino. Handi munoona zvese mishonga yemisana. Ndo mishonga yemisana inowanikwa mumvura iyi. Ndo inowanikwa mumvura iyi mishonga yemisana. Ndo matiri tichitora imomo todzosera zvakare mumvura mupi imomo. Ichi chinenge chingori chidhifenda changu chekundimiririra pane zvimwe zvinongoitikawo mumvura, asi hatirwi nemvura kana nezvinogara mumvura. Isu tiri kutora zvinotibatsira pamatambudziko atiri kusangana nawo sevanhu. Usataura munhu kuti unondiroya, fambawo newe uinde kunana Chipinge kuti ungonzwawo mbiri, uende kunana Darwen kuti ungonzwawo mbiri, nekunana Bhinga kwacho wongouyawo womboona kuti dambudziko rangu randokumbozama kugadzirisa richiramba kupera, rinoramba here kupera zvamutose. Vazukuru vangu, uyai kuno kutibatsirana matambudziko akasiyana siyana. Hazvisi nyore, zviri nyore kunewe umwe anenge achizviona asingarwari, asi ari kurwara kana kuti anoroyewa achazoona kuti zvinhu hazvisi nyore nekuyambuka kwaanenge aita. Ende hakuna anogona ka zambuko harina anoti kwai inini ndiri senior, hakuna. Kana kuti kwai inini ndiri senior kuporesa vanhu, ini chagwarawo. Ndokutendai. Ya, ndo mumwe unotariswa nemishonga yekuti hakuna anogona kukuroya. Unobatika pasi, unogara panofamba nemvura. Munhu anonetsa ka kuti ndo matechidya mishonga yedu. Vazukuru, umambo husiranwa. Ukaona sekuru wako achikudhonzera padhuze usaramba. Kane neme wari kuita zvakusirira, wari mun'anza, rino wari kundianda asi tindari kusambape. Ndasingagezi basi sekuru wako aingonda zvakanaka. Saka umambo kusirana. Mambo kusirana.
Mumasango, mumasango, ndimo mumasango, ndimo mumasango, mumasango, ndimo mumasango, dirimo mumasango, mumasango, ndimo mumasango. Hero. Orona garo. Right. Ndinokutendai vazukuru vasekuru Chifumuro. Mabazi onse asiyene mativi ese akasiyana-siyana. Ndinokutendai zvikuru sei. Aiwa, kwanzi chekutanga kudza baba naamai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Remekedza midzimu yekwenyu nemidzimu yenyika sezvairi, kuti mazuva ako nematambudziko ako agone kukamurawo panyika. Ndinokutendai zvikuru sei. Kufamba kwandinofamba kuda mukati memasango akuzi kuda, asi kuda kwevakuru, mabasa evakuru avaive nawo. Sekuru vangu vaive nembwa dzavo mbiri dzavaifarira zvikuru sei. Neniwo nhasi imbwa idzo dziri ngorarama dzichitevera, hadzipfi, hadziite sei. Kuparara kwedzimwe kunodzoka dzimwe. Ndinodzida zvikuru. Saka aiwa, kwanzi kudza baba naamai, kudza midzimu yekwako kuti Mwari vagone kukuita zvakanaka. Ndinokutendai zvikuru sei vazukuru vasekuru Chifumuro. Twalumba. Manje ngamisami amabhizinisi awo. Ukuthi kweza misami amabhizinisi awo. Muntu jana misami amabhizinisi. Nje misami amabhizinisi ndaba abantu ngabasababungana mbule kubungana nkwali mkhuzile kuitwa mpho. Pota bendi phe balikhede mpho. Sanga ke ba business. Nisami amabhizinisi nje. Murange bashimbo bayithi. Uri ngisho ubinga. Thathu J phe basitwa abachengetezga. Vana ngababona baphathi ababona eno ndawo irathonda yena eno ndawo itrazwe chini ndakhona.
twakalumba twakatandabala ndilombera kuti misamu yangu ikajiwe mukati kang'ande ya matale ndasika mukati kang'ande ya matale vasikanene ndalumba abikaka yakuleta ndende kanyona mukosi pe ndilombera kunjira mukati kang'ande ya matale vasikanene zamba choma mwapule mukwa ichungulu ndalumba simwenzi katwazi ndalumba pokali butondwa mulanguzu mulabulemu mulaita muliganda kwanu ntangu ndisiyandike kumazuba kumazuba Kasi kumapako ndoenda nane Kasi kumalundu ndende ndoenda nime Kasi kumakomo ndoenda nane Shwanda kumalundu ndende ndoenda nane Shwa ndoenda nane Kasi kumalundu ndoenda nane Zamba choma ndio mwakisikizwa mwanzo. Mapule kwaishu. Daruba mazuwa. Daruba ni muri kumamba. Daruba ni muri kumamba. Dai seguru. Saka umundo muninga benyum. Right, muno pinda ane ana kasimba adakusimbisa ane ake pane zvapiwa. Kana kuti pane zvaarida kutora panyama neropa rake kusvikira nemwoyo unoda. All right. Saka seguro ndachika nemi.
naizvo munoda kutopinda munandeana kana kuti ada kufundiswa hana yake. Hayi ndaona kuti yangu yakaita nhete. Kana yakaita nhete muzukuru wangu unogara warega kuita kuti usanopa vanhu dambudziko nezvinhu zvawazvitorera wega. Saka apa ndo pamamuchiti vanenge vachida kurasira nevarida kupinda mumatare ekubako ndo kwamunoya navo. Ndinoti sori vazukuru vangu, kune matambudziko akasiyana siyana nhasi tiri kusangana nawo mukati mekufamba kana kuti mukati mematunhu atigere. Tiri kugona kunobudirwa nemidzimu yekwana sekuru kana kuti yekwana tete kana kuti yekwana baba, asi tiri kushaya vanogona kupatsanura kana kuti igone kunozvizadzisa sechimiro chigere padare paropa rako. Nhasi uno ukatsika mukati menzvimbo ino une zvikwanisiro zvemukati medunhu rino, aiwa haubvunziwi, unozvionera wega. Chero vekwako vanoona vega kuti hatisi kupomera, asi nhau iripo ndeyekuti chivanhu chine mufambisiro wacho. Chekutanga pano kunoku kana uchiuya panodiwa sadza remhunga, panodiwa ropa rembudzi mbishi, panodiwa zvakare fodya yebuche. Zvinhu zvako zvese zvaunenge ushandisa kuno hakuna chinenge chakavhuriwa, chinotanga kuvhurirwa kuno. Saka ndinokutendai zvikuru vasekuru. Sorry, kune vane mashave emumvura, kune vane mashave euranda. Zvinhu izvozvo ngatizvipatsanure, ngatizvisiyanisei. Ngazvive nemutsauko wazviinazvo mukati mekurarama kweupenyu. So nhau iripo vazukuru vasekuru Chifumuro. Sekuru Chifumuro hakusi kuti kwai vanogona, dai vaigona chero ndege nevakafamba nayo. Sekuru Chifumuro tochemerawo vekwavo, midzimu yekwavo ivagonese sokugona vadivo kwavaiita. Ndine urombo zvikuru, vazhinji vana sekuru vedu vanova sekuru vane basa guru rinova nhasi ndo randiri kutevera. Sekuru vangu vakafa vachiti sekuru vavo vakafira kuhondo. Vafira kuhondo ikoko, kuhondo vari kuhondo vaive vanhu vaitambura zvikuru zvisingaiti nehondo. Saka nhasi uno ndopati kuti aiwa, teverai midzimu yenyu, teverai vana baba venyu mukati mekufamba nemararamiro avo kuti tigone kukunda. Uyai neuwandu hwenyu tibatsirane, vane zvemumvura, mashave emumvura, kana kuti vanonziwo nomukigwa nagogo, kuno kunorasirirwa mhepo dzese dzinozorora twalumba. Nhai sekuru, saka kureva kuti kuna vamwe vanhu vanenge vachida kubvunza kuti apa ndo pamunorapira munhu wese here kana kuti mune sejari, mune kwamunorapira imi pamuzinda usiri kuno? Right, kunoku tine masvikiro anokwana 3 achifambirana nezvibinge zvako zvauri. Kune vamwe vanhu varikuda kutora zvinodzisa muviri kana kuti zvinodziya paropa ravo vachirarama mukati mehama dzavo. Sekuru Chifumuro vari kuti inini usataura wekwako kuti uri muroyi, iye akabhowana seuroyi ihwohwo. Unouya wopinda kuti uone kuti ndiani ari kukuroya. Kana uchida kumukurira unouya futi zvakare pane imwe ninga yekukurira muroyi wako. Wosaka chitosananga munhu muroyi, uya kuno upinde uzvionere twalumba. Apa ndichakumbira sekuru munoratidza zvikuru kwamunoshandira nokuti vamwe vanogona kuti ukoko ndakasimbisa ndikwanisa kuno kusvika. Saka ndaida kuti vanhu vazive kuti aiwa mune muzinda wenyu usiri kuno. Right, ndinokutendai zvikuru sei vazukuru vasekuru Chifumuro. Hunge wasvika mukati medunhu renzvimbo ino yeBhinga. Kana wasvika mukati medunhu reBhinga hazvinei kuti wakasimba. Tinotora hembe dzako idzodziya, uchida kuti usaroyiwa, kuno ndo kwatinokumbira dare iroro. Kuno tarikumbira pahembe, kuya unenge wakungonodya uri mushonga, wakapfeka hembe idzodzo. Kusvika wasvika mukati meguta rawakakurira kana kuti mukati memushando wako wemaoko. Zambuko handiti ndinaro, asi zambuko tikarikumbira kuvadzimu vepasi, kune vakafa vachirwira rusununguko kuti zvisunungure. Nhasi uno tive nemufambiro wavaiita vana sekuru vakudhara. Aiwa, ndinokutendai zvikuru sei
right, kunoku ndokumzinda wangu inini wandinogara. Mwaka yangu kana yakwana yakafana nemwedzi iyo ino yatiri. Mwedzi ino yatiri ndoyebira. Bira rinoitirwa kumusha asi ndozoripedzisira kuno kana kuti rinotangira kuno. Vanasekuru ndaakutanga chivanhu changu pagore kana kuti kupinda kwegore. Ndatanga chivanhu changu saizvozvo ndoenda kumusha kumukuru kwatinoti ndo kuchipanga hodhi. Kana nchiti kuchipanga hodhi kuchisvikiro chemunhu ari kurwara asati agona kuzvifambira. Agona kuzvifambira kuti sekuru inini ndoda kudzosera kana kuti ndoda kuti ropa rangu ina handigoni kudzosera. Ndoda kuti ropa rangu rive kushata kune uyo achaida kudya ropa rangu. Ndo kumusha mukuru kuno. Wabva uko uchirwara unozopedzisira nekuno wasimba wakupika zvaunoda iwewe. Saka kuno ndo kumusha mukuru kunogara mishonga yangu isingagari kumba, isingazikanwi nomukadzi, isingazikanwi naamai vangu, isingazikanwi nababa vangu, inozikanwa nasekuru vangu vanova ndo vakandishonga, nambuya vangu vamanyoni vanova ndo vakandishonga mukati menyika ino. Saka ndinokutendai zvikuru sei ndiri mukati menyika ino iyi. Vanasekuru vangu inini vanobva kuDhombodhema kuPlamti uku ndo kwavanobva Dzinde Hombe. Vakatiza kubva kuPlamti vachiuya muno munzvimbo ino. Inini vana amai vangu, mai vangu Mutonga, sekuru vangu Mutonga vanobereka amai. Saka ndiri munhu akasangana. Madzimu iwayo ese akabva andiputira. Ndakangokura ndiri munhu uya aidiwa nevanhu vakuru vachindisvitsa painzi panorema. Nzvimbo ino yanga iri nyika yakanakisisa. Ndinotohwa kuvenga kana kushora kune vari kuuya vachivhuna chivanhu changu kana kuti chivanhu chemuno medu. Maive nehari dzaiwanikwa muno vanhu vaingodziputsa. Iko zvino dziripo asi idzodzo dzinowanikwa nevakuru vari dzive dunhu rino. Mwaka yavo kana yakwana yekunaya kwemvura. Ndinokutendai zvikuru sei vazukuru vasekuru Chipumuro. Inzwai kusununguka. Sekuru Chipumuro kuuya kwamuri hazvirevi kuti kwai vane zvavanotsvaga. Vari kutsvaga dambudziko. Newe uchakasarira uchiri kuti ningi unondiroya kana kuti wakaurayirwa mwana. Uya newewo uonewo kuti upenyu hunofamba sei. Kwai chave Chigondora nhasi chave Zimombe. Sekumira kwandaita ndaive mwana mudiki ndidzidziswa nzira asi zvimwe zvakuya kuhope zvavaindiudza feya ndiri kungozviona nekuzviziva. Saka ndinokutendai sekuru Chipumuro. Wani munhu akazvipira. Ndatenda zvangu. Ndati kumagomo ndoenda nani ndoenda nani ndati kumagomo ndodzika nani ndodzika nani kumagomo ndodzika nani Shua,
ndoenda nani ndoenda nani ndati shuwa ndoenda nani ndoenda nani. Twalumba abasikanene twalumba mukati kamagobera abasikanene twalumba mukati kamatale abasikanene. Zambia choma zamba choma ambira mukati kachisiga munga nzimu mwaplay mukwa ichungolo simwenzi katwanze mulatondwa mulaganda mutakundisiyandike mukati kachisiga munga nzimu kambo bukali bwanu bulagandira bukali bwanu bulatondwa inga maningi ndalumba mukati kachisiga munga nzimu. Zambia choma right ndalumba loko ibazukulu bangu ndinokutenda izikuluse bazukulu bangu. Inkugu njira maingi ndimupa numuya kumamaini iyo yuku iji ndo ine mazai andinokupai imi munoenda kumaini ndinokutenda izikuluse. Nyika yedu yeZimbabwe ino ine mari iripo pasapa asi ndoda kukumbirirwa wakabata zai rako wabata zai rako kugeza kwemazuva anodiwa iwayo uku yacho ndiyo iyi inokandira mazai ekumaini ndinokutenda izikuluse. Zvakakosha vazukuru vangu. Ini ndinoona sekunge kuenda kuzvirungu kana kuti kundishedza ikoko kwamunenge muri zvakakosha zvikuru nekumanikidzika kwemabasa amunenge muinawo asi zvakakosha kuti uya kuno kumusha munhu ubatsirwe ndo kunowanikwa zvese. Pazvinhu zvirapa pane zvinhu zvishoma shoma zvanengati izvi handizvigone asi zvinhu izvozvo kazhinji kacho kazozvitarisa zvinenge zvichida kuendwa kuchipatara zvichida kuendwa kuchipatara. Chipatara nechibhoyi zviri kufambidzana. Pari kukonewa chipatara chibhoyi chiri kusvika chichisimudzira pari kukonewa chibhoyi chipatara chiri kungosvika chichingoedza. Saka uyai vazukuru vangu tibatsirane pazvinhu izvi. Vanoda kuenda kumakomba ikoko endi zvakare vari kugwara vakatizwa nevarume imi makatizwa nevakadzi muchivada. Umwe mukadzi akatora propati rako chete asina mbogara neyo kana kuita zvakanaka zviviri zvitatu. Saka munhu iyeye ane njodzi. Musaita medha. Ukaita medha vekwavo vakauya pano ndaona mapera mese nechamusingaoni. Saka ipapo pangwarira ipapo. Ngwarira pano pakadaro. Iwe usabache munhu muzukuru. Ndati ukabache munhu imhaka dzako. Sekuru Chifumuro ndo zvavakagarira. Ndinokutendai zvikuru sei vazukuru vasekuru Chifumuro. Uyai mugone kuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei uye tinokunda sei. Ini ndinofarira nouya pandinogara ndo pandine simba. Kumishe vanhu handigoni. Tisvikewo musataurisa. Aiwa vana sekuru vangu vanouya nenzira dzakasiyana nagogo. Dzimweni dzenguva kunouya mukadzi ane ruzha. Murume ndiye anenge akati nyararei. Saka mukadzi ane ruzha. Ini ndinoda pandakasununguka vazukuru vangu. Farirai kuuya pana sekuru Chifumuro mugone kushandidzana navo. Tora chinhu chaunoda kutora. Wasvika paunoziva uzive munhu akupa nepaanogara. La mushongo wemudumbu ka uchiziva kuti sekuru vangu vanipa mushongo wemudumbu vanogara papi. Mangwana unopinda bhizi vana vopinda bhizi votambudzika. Saka zviri kudaro uyai tigone kubatsirana vazukuru vangu. Uyai neuwandu hwenyu. Ichi chinoshanda pamunhu ane pfari. Chinoshanda zvakare pamunhu ari kubhirija kasingaperi. Tinochiti chituro chegudo chuno chavasogwe nguva chamba. Musamota ichipowe kumunhu ari kubuda mututu unobatsirika pachinhu ichochi zvikuru sei. Asi toda kuziva. Hakuna anoziva. Dai taiziva dai takafamba nendege. Munhu wese ari kushuvira kuti dei munhu apora. Uyai vazukuru vangu hakuna anogona. Tibatsirane. Asi ini zvandinoita ndokuudza kuti zvindozviita. Usada chinhu chausingagoni. Ndinokutenda vazukuru vangu. Munhu zvakanaka. Ava ndisekuru Mudhenda ndokubhinga. Ndinosangana nevanhu vakawanda. Vamwe vanouya kuno kubhinga kuzobatsirwa. Vamwe tinosangana mumasango umu vachiuya kuzobatsirwa. Saka sekuru Mudhenda vanobatsira zvakawanda. Ende vanopinza matare. Kwete kuudzirwa nomunhu kuti ndiri kuhwa chakati. Ini ndini ndinochitsanangura nenyaya yematare. Ari kure anogona kutaura zvaanoda kuti abatsirikane kuna sekuru Mudhenda. Kana asingadi anongotumira mari yematare woudzwa zvinhu zvake
zvokuti sekuru, muzukuru, dambudziko rako rakadai. Iwe paunonzwisisa ndo paunozoti sekuru ndiri kudai kuti muye kuno, totangira ipapo tichienda mberi tichitaura mufoni kusvikira tanobatana panzvimbo imwe chete. Saka sekuru Mudhenda vakasununguka pane zvese kubatsira matenda akasiyana-siyana, vanorwara zvirwere zvakasiyana. Sekuru Mudhenda vanobatsira. Saka matambudziko iwayo musatye vazukuru vangu, musaremerwe nezvinokunetsai. Vane zvinhu mudzimba uye vasingazivi kuti vane zvinhu mudzimba vanongotaura, vosvika matare vobahwa. Kana pane zvinenge zviripo zvinongobahwa kuti pane zvinhu zvakadai mobatsirwa. Zvinhu izvozvo kana zvichifumugwa zvichibviswa mukati medzimba, zviri mukati menyama mese, zvinongoitwa nasekuru Mudhenda. Vazukuru vangu, sunungukai kusangana nasekuru Mudhenda kubhinga. Kana kufona, munofona pafoni nhamba dzinoti 0782 442279, 0782 442279 ndo nhamba dzangu dzokufona. DzeWhatsApp dzinoti 071 80 33350, 071 80 33350 ndo dziri paWhatsApp idzodzo. Munovabata sekuru Mudhenda. Ukaona kuti hadzisi kuita paapu zvavati kwandine ndiri neyekusina network, ndo dambudziko rinogona kuwanza kusangana naro. Ndiko ndinopinda dzimwe nzvimbo dzisina network, kana kufona chaiko network dzimwe nzvimbo inonetsa. Saka ukatira kufona ipapo panhamba dzeWhatsApp dzinoita kufona, dzinoita kupa WhatsApp idzo ndedzokufona dzinopera na 79. Saka ipapo vazukuru hamundishayiwi, munondiwana ndiri ipapo, hapana kumwe. So vazukuru, musarwadzikane makagara nematenda hamusinganzwisisi kuti matenda ari kubva kupi. Ingava kensa chaiyo isiri yaMwari yokuda kwemunhu, munobatsirikana, munosunungurwa mukati mematambudziko iwayo. Kurwara chaiko ndo kwatakamirira ikoko. Totoita basa renyu tichipedza vazukuru vangu. Saka ini ndinokutendai mhuri yeZimbabwe, kungava kuSouth Africa, kuZambia, Mozambique, Malawi, Chipinge, kupi nemuno munzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndibate panhamba idzodzo vazukuru, musatambure mukati mematambudziko. Kana vakanozvitorera pachavo zvinenge zvakuvanetsa, vanouya vanofona panhamba dzandataura kuda sekuru Mudhenda kuti toda kubatsirika, tatambura nezvinhu zvatakanotora pachedu. Kana kuti vasina havana, asi zvino zvaonekwa kumatare kuti pane zviri kunetsa mukati mokurarama kwavo. Saka izvo zvinhu zvinoita sei zvandinofanirwa kuti ndikubatsirei mhuri yeZimbabwe kuti musanyanye kutambura. Nokuti mukagara neurwere munhu anofa nguva isati yakwana, imamuregerera. Pane zvinoda chipatara, pane zvinoda chivanhu. Saka chivanhu tinobata nekuchechi kumweya, tinongoti zviri kuitwa nesu zvinei chisiri chipatara. Saka izvo zvese zvinoitwa nemuprofita aidha nen'anga. Saka n'anga nemuprofita chinhu chimwe chete, hapana musiyano. Asi vamwe vanoona sekunge n'anga nemuprofita pane musiyano. Vanongotuka kuti n'anga dzakadai. Chatinotsvaka pamunhu kupora. N'anga inoporesa, muprofita anoporesa. Ndo chokwadi chamufanirwa kuti muzive izvozvo. Chipatara chinoporesa. Saka zvinhu zvitatu izvozvo ngazvikoshe pamberi poso hwedu isusu vari mukati mematambudziko, kuti zvinhu zvitatu ngatizvishandise: chiprofita, n'anga, chipostori. Zvese izvo ngatizvitende kuti ndo zvinhu zvinotiita sei, zvinotitungamira kuti tipore, tisunungurwe. So tikaramba takagadzika matenda mukati medzimba, vazukuru, haiwa, hapana chinonakidza. Munhu anoenda ari mupenyu, tichiti anoenda ari mupenyu kuti
munhu mune matomuregerera. Pamwe ari kuda kuti mumuendese kuchechi, munoda kuti mumuendese kuchipatara, munoda kumuendesa kun'anga kwaanoporera munhu amukuzivi. Musashore. Sunungukai vazukuru vangu, uyai tisangane nasekuru venyu kubhinga, ndo kwavanobva. Saka ndo zvinhu zvandakakubatirai zuva ranhasi vazukuru vangu. Ini ndakasununguka. Uyai kana kumba kunyangwe kwamunoda kuti tisvike tisangane, ndinongouya ikoko. Ndatenda vazukuru, ndatenda hangu. Sare nemufaro.